Okay, Mr. Moses, sorry for the slight delay. Tangati mbori kulab. So, welcome. Please, you may take a seat. Thank you. Okay, Saka, Mr. Moses, what brings you here? Chichirunyazunet. Dr. Ndarwar, my symptoms are drukunzwa. I think, I have a runny nose and drukosora as well. So those are the main symptoms of drukunzwa right now. Okay. Mm. Any other symptoms? Panish drukunzwa here, other than izoro. Other than that, and in among my symptoms and drukunzwa, I think those are just the main ones. Oh, those are okay. All right. Nachukumbira oma my details in you. First name, yes, surname. My full name is Moses Tendai Masiwa. Okay. Oh, Munonzi, Mr. Moses Masiwa. Oh, Muda, may I strive? Yes, he's actually my uncle, like very close relative. Nice. Alright. May I strive? Ah, saka baba ne begis. Manje ndakamudza chokwadi ndamuzva kuti angori ne fluga. Ah, ndenda lose jackpot. Kosa varotoratidza kuti chi? Beg riripo. Apaka ndakutongoita chi? Yekutongomubaiza. Otherwise andidyi. I jackpot chaiyo. Ah, ndawin. Right, Mr. Moses Masiwa. My symptoms enyu ndamaona kuti ndeichi. Anoitwa nevanhu vanoita chirwere chinonzi methodological persistency. I've never heard of it. Right, chirwere ichi zvachinoda manje hachidi kuita sei kukurumidzirwa. Chinouya in three stages, right? Saka pachaita panapa tichada kutora ma blood samples enyu ese anoitwa panapa tichamatora 3 times. Saka munouya after 2 days. Mozodzoka futi after dzimwe 3 days, mozodzoka futi after 5 days, nechingotora ma blood samples ayo. Yeah? Because esa anodiwa. And then pa consultation, pa ma checkups, tichauya after 10 days, munodzoka pa yatinoti pre-checkup, ndoye kutanga iyoyo. Ma price anenge angofanana. And then mozouya yechitu checkup. Iyoyo, ndeyo kutazwa tichi, mapirizi ari kushanda here. Iyo inodikanwa futi. And then after dzimwe 5 days, mozodzoka futi kuimwe check-up. And iyoyo yakakosha futi. Mozodzoka ku final check-up after 11 days. Iyoyo ndoye kutarisa kuti zvese zvaita here. My blood samples that are not are negative here. Kana kuti zvoni muri kunzwa chii. Inobhadharwa times 2. Consultation yacho munobhadhara yemari 2. All payment. Ndizvozvo. Boss station kuti mupore. Na true. Chakashatira chirwere ichi ndechekuti haina ma symptoms. Saka munokwanisa kuona kuti after takupai mapirizi ekutanga ma symptoms angakwanisa kunge aita sei aitonga sisipo. And this is because inenge yapinda muneva system. Really? Saka mune musingachakwanisi kuiona. Zvokuti isusu ma special doctors tisi tinokwanisa kuiona, ini ndini chiri kuiona kuti muchiri kurwara. Saka musaskipe any stage because makaskipa inodzoka futi and zvinozokukostera imore money. Really? For chirwere ichi ma price atakupai ari right, like ari kuma discount because tichida kuti mupore and tichida kunzwisisai kuti situation yemuZimbabwe izvozvi yakaoma. I understand. Yakunyorerai mapiritsi ekunotenga kufamasy, then mumamwa aya anomwiwa 3 days mubva mapedza and then tozotanga ma blood samples aya. Okay. Maita basa nekuuya tokuonai pamunodzoka makuya kuma blood samples. Definitely. Iyi ndo inonzi jackpot chaiyo. Double, triple jackpot.